Muinini wangu chavaja ndochandaita. Pandaifamba vanhu vaitondiziva kuti handisiyani namuinini wangu. Pese pafamba muinini wangu tinenge tiri tu tatisingasiyani namuinini wangu. Ende taiwirirana ndukunyeperai. Kunyange tikadaidziwa kuti uyaimuwachi taifamba tiri tu. Tainowacha taitoshaya dola ratawana iroro. Tanoshanda tiri tu namuinini wangu. Noti munhu anga ari mumwoyo mangu. Ndofunga ndopavakatanga kuvarova banga rekumusana kau. Kwakune banga ranga ririko kumusana ravanga vakabayira. Ndopavakatanga kuvarova kuvabaya. Vavabaya kudaro muinini vakamhanya. Vakamhanya vachifamba vakauya kuno. Vazama kuvhisa vari panapa. Amainini. Vakasiya mapusi avo apo. Ndopavakasiya bhusu zvavo ipapo. Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paZerare 263 pano patokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, subscribe mahara utina on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, muzuva ranhasi tiri kwazvimba uko kune mukadzi akaurayiwa nemurume wake, but mufiro waakaita zvinorwadza. Tichakurukura nevagari vaigara naye ende zvese zviri muno muvhidhiyo. Doda kuti muone vhidhiyo. Mapedza kuona vhidhiyo notira zvakunofika comment section. Kana uine nyaya, kwaitika nyaya ikoko, nhamba dzedu ndodziri kubuda pascreen dzakanzi Zerare 263 contact. Much love. Makasimbere baba? Ndinana hangu makadi. Ava tinofara. Tikumbura kuziva kuti mimi ukama hwenyu nemufi wakamira sei? Ukama wangu nemufi ukama wangu nemufi ndimainini mukadzi womunin'ina. Mukadzi womunin'ina wenyu. Alright. Tingada kuziva kuti magarisiro aiita munin'ina wenyu nemukadzi wake anga akamira sei kubva vasati vazourayana, vaigara zvakamira sei? Upenyu hwavo, magariro avanga vachiita hazitori njoga chaidzo. Vaigara vachingopondana vanhu ivavo, vachingorwa. Ende hakusi kutanga, hazvina kutangira kuno kubese. Zvinhu izvi zvakabva nekure. Mozambique ndoro riri basa ravo. South Africa kwavaigara ndoro riri basa ravo. Mameseji ese ari kuuya achiti ndoro basa ravo chaichairo ranga vachiita. Vaingorwa pese pavaigara kwese ukoko. Iwo John kwacho unonzi akatombomubaya nescrew driver. South Africa futi Mozambique futi ndizvo futi. Saka zvazvisiri kuchinja izvozvo. Paakauyawo kunoku anga ataona 4 months ndinaye kunoku. Maimbotaurawo naye here munin'ina wenyu kugara naye pasi? Ndakambotaura naye zvakanyanya achitorova mukadzi ndichitomuudza kuti ona kamunin'ina wangu mukadzi wauri kuramba uchingodai so uchapedzisira wamuuraya nezvauri kuita, because iye agara atori nemavanga kudhara, mavanga ako kudhara. Alright. Iye aimbotaura here munin'ina wenyu kuti aimuroverei mukadzi uyu? Nyaya chaiyo yaitaura hapamburina nyaya yaimbotaura yekuti kwai mukadzi ane mhosva chaicho hapana. Anga asingatauri. Alright. Saka munokwanisa kuti tsananguriro kuti kusvika pakazofa mukadzi, kusvika izvezvizvi kuti zvinhu zvakamira sei? Kusvika pakazofa mukadzi, zvakaitika kuti mukadzi azofa ndezvekuti vaigara kumashops kwavaigara ndobva varovana ikoko. Mukadzi ndobva atizira kumba kwavo kutsvaga undonono 2 days mukadzi ari kuno, asi haana kusvika kuno. Akazosvika dhee natiri rechi3 ndoro akazouya. Ndobva ndamubvunza, munin'ina unozviitirei zvakadai izvi? Kanzi mukoma zvapera. Zvatopera, asi pane vanhu vandiri kuona vari kuuya kwandiri. Ndiri kuona mota dzakawanda idzo dziri kubva uko idzi. Mota idzo dzakazara nevanhu vari kundiuraya ende vakabata mapanga vanhu ivavo. Aitora zvinodhaka here munin'ina wenyu? Mbanyiro dzaibhema nedoro aimwa. Asi haana chimwe chiito chaakamboita kumashure chakainvhovha kuuraya munhu here kana kubaya munhu? Handichazivi zvangu kwaaimbogarwa naSouth Africa, Mozambique, nokuti mukukura kwake kwese ndandisinaye. Akazotongouya kwandiri nini atokura saizvozvi nemukadzi wake. Alright, taurai zvenyu muchienderera mberi. Zvaita saizvozvo
Mfana wangu manje adaro usiku waJehovha haana kurara pana akarara akamira achingotendera yadhi yese yakaunganidza matombo aya achiti ndiri kurwa hondo yangu ndega usiku uno. Zveshuwo akatifurira midhuri wemba dzese dziri pedyo ichifura ichiti mune vanhu vapinda imomo. Vanhu ivava ndo vandiri kuda kufura vabude muno nokuti vanhu ivava vada kutondiuraya. Alright, ndichimbokumisai baba, makambofambawo here muchinzwawo munin'ina achitaura zvinhu zvisinganzwisiki kana kuti zvinhu zvinotyisa zvamusiri kunzwisisa imimi, makambofambawo naye here kuti munzwisise kuti chii chikuitika pari? Kufamba naye ndisati ndafamba naye, asi pamazuva ekupedzisira ndatoona kutoti zvakwidza ndopandakatanga kutora action yekufamba naye yekuda kufamba. Asi ndiri mukati mekufamba kudaro dhera zvatoitika irona ndatosumuka ndichitofamba, asi pandakadzoka ndakadzoka shoko ndakarinzwira murodi. Alright, kwama mafamba uko vakangotaurawo chii maererano nezviri kuonekwa nemukomana uyu? Ndichitosvika ndichitopfugama inini vakatanga kutotaura dambudziko rikanzi no ndaona hondo iri kuteera kumashure, kurumidzai kugadzisa dare iro riri zvinhu zvicheke. Pane munhu asiri kunzwa zvakanaka mukati memusha wenyu. Ndikatovaudza kuti hemeni zveshuwa munhu iye aripo, zvikanzi aripi ndikati ariko kumba, zvikanzi ndamutora muye naizvizvi tigadzise dambudziko iriri zvisati zvaitika zvinhu. Ndakabva ikoko ndichimhanya, ndabva ndichimhanya ndobva ndasvika pamashopisi ndobva ndatsvaga tu vakomana, ndobva ndati vakomana handei mundibatsira kubata munhu aro tiende naye kundobatsirwa because zviri kuitika izvi handisi kuzviona zvakanaka. Mukomana achapedzisira atiisiri zveshuwa vakomana chiripo ripo vakabva vasumuka vakanzi handei. Tisati takusvika pamba takasangana neumwe murume akatotaura kuti pane munhu acheka mukadzi nebanga asauraya. Ndakabva ndatoziva kuti ndatangirwa, ndiye mukomana uyu munin'ina wangu ndiye atauraya. Zvikanzi waziva sei, ndikati aiwa zvandasiya ari nezvazoitika haichokwadi. Zveshuwa ndakasvika vanhu vakaungana parodha mukadzi atora. Alright baba, saka kubva pafamukadzi uyu mungakwanisa kutiudzawo kuti mamiriro echirongwa zvakamira sei panapa pamba? Pane rufu here? Chii chiri kuitika? Rufu ruripo, rufu ruripo. Munhu ari kuvigwa rini? Asati aziva hedu kuti ari kuvigwa rini nekuti hama dzacho hasati vasumuka kubva Mozambique, because hama dzacho dziri kumbonetsa-netsa parizvino. Alright, maita basa. Alright. Saka nyaya iri panapa chikumbiro chandinotokumbirawo muri weZimbabwe kuti pane vanogona kutibatsira vakwanise kutibatsira, because zvinhu hazvina kumira mushe. Murida rubatsiro rwei kubaba kubva kumhuri yeZimbabwe? Anenge ane chero dhora chaiyo anombotodikandirawo pane zvese zvikuita kuti tikwanise kutakura bhodhi, tikwanise kuchengeta bhodhi. Alright, bhodhi muda kuichengetera muno muZimbabwe? Zvataitofunga isusu taifungidzira kuti tingaenda kundoichengetera kana kumusha kwavo kuMozambique. Alright, tatenda baba, tichakurukura nevamwewo. Makasimbira here mama? Ndiraiti muraiti here? Aiwa, tiri right. Tikumbira kuti muritsanangure kuti muri ukama hwenyu nemufe hwakamira sei uyezve nechiitiko ichi makachionawo sei? Inini akafa uyu ndimainini wangu, mukadzi wababa munini. Inini ndiri mai guru vacho, ndini ndakamira saamai. Vanhu ava vakatanga kunetsana pavakauya kuno, vakangouya vachingonetsana. Vanga vari vanhu vaingogara vachingonetsana nguva nenguva, ndizvo vachirovana vachirumana paya. Vairuma, bamini vangu vairuma, hapana pavanga vasingaruma, vese vairuma. Tikatombogara navo pasi tikatoti zvapera. Vatagara vakagara navo vachigara pahwane rumu apa, vakazobva kuno vakanogara mumatakishop, vachigara mumatakishop ikoko vaenda kubasa kumaChina. Vachitobva kubasa kumaChina ikoko mainini vaingorohwa. Vaviri ava vanga vane nguva yakareba sei vachigara vese? Vanhu ava vanga vane 3 years vari vese. Vasina mwana? Vasina mwana. Vaibva kumaChina vachirohwa mainini, vachitorohwa zvokutodaro.
ubva vazorohwa zvokutodaro uri usiku. Aiwa, vakarohwa vakapedza vakarumwa musoro, vakarumwa chibhumwe, vakarumwa kumeso, vakabva vakirwa dhoo. Bamwe nobva vaenda kubasa, vobva vatosara vari mumba, vazobuda nepahwindo vobva vatiuya kuno. Ndakatorara ndakazotomutsiwa nemwana zvikanzi mama mukai, mainini vauya vari panze. Ndobva ndatomuka, ndakatomuka panze kusvika mainini ndamakapfeka zviujange jange zvakadaro. Kanzi mainini handitombogoni kana kudini, ndarohwa ndarumiwa nabamunini. Ndobva ndavatora mainini, ndobva ndagara navo mumba, ndobva ndatovabvunza paya zvikanzi handina zvandatadza, ndarohwa nabamunini venyu zvichinzi ndiri kuhura. Ndati tobva tatoenda kumatakishop namainini, kati handei kumatakishop. Tobva tanotenga mafuta taida kunotenga, tobva tadzoka, tobva taswera, takatoswera tese pano, tobva tatorara. Musi wekutanga vakarara nemwana wangu musikana. Musi wechi2 ndopakativera bamunini. Mhino handichazivi kuti dzadziri kumapasti 3 here kana kuti kumapasti 2. Vakangosvika bamunini ndichitowacha, mainini vakagara. Ndobva ndatovahaga bamunini chitoti tiri kufara titori murudo. Vobva vatoti kuna mainini, mainini hamugoni kuhaga. Tatovaseka paya, vobva vazochivahaga namanje, tobva tatogara. Tiri ipapo ndopavakati kune mwana musikana, vobva vati iwe unofurira mai vako kuti vasadzoka kumba. Vobva vabata mwana wangu musikana, vobva vatanga kumurova neshamhu. Vamurova paya, vobva ndazotobata papaya. Ndakatanga kumusiya achirohwa, ndobva ndazobata papaya. Vanhu vobva vamhanya kuuya panapa, vobva vamira vakawanda. Vamwe vakati musabata, asi ndakabata. Zvapera kudaro, ndati zvapera. Zvikanzi aiwa handei ndiperekedzei kumatakishop. Ndikati aiwa ngatichange tanochera mvura tozoenda kumatakishop. Bamunini ndo vaida kuperekedzwa kuti vaende namainini, mainini vairama. Zvikanzi meguru handei inini. Ndobva ndati handiti ngatitange tanochera mvura. Tobva taenda nemabhaketi 3, inini nabamunini namainini. Asi mainini vanga vasingachere mvura, vanga vasingatsigi bhaketi nokuti mainini vanga vane tsinga yanga yakabudira mumusoro yavanga vakarova. Tobva tapedza kuchera mvura, ndobva ndati bamunini takurai bhaketi. Rine muvharo redhi vakaramba kutakura, vakati handisi kurida, vakatanga kupopota. Ingazovapa rimwe, vakatakura 2 anga asina muvharo yeredhi. Ndobva ndatakura bhaketi ranga rine muvharo weredhi. Tobva tadzoka, ndobva ndapukuta makumba, ndakuwana nguva yekugeza ndichinzi handei. Tobva taenda kumatakishop, takadarikira pana madha, vamwe vanoeresa vakaeresa isi takarambirwa kupinda mukati. Vobva vaeresa, vobva vatuwa munamati wavo. Tobva tapedza, tobva taenda kumatakishop. Handizive nokuti isusu hatina kutenderwa kusvika ipapo. Tobva tadarikira kuenda kumatakishop, tobva tatakura zvinhu zvavo. Takatotakura zvinhu zvavo tikauya nazvo, tobva tikasiya apo. Zvimwe zvikasara ndikati aiwa kadoka, ini handichadzokera, ine munotakura nega. Mainini vobva varamba vakati ini handisi kuda kuenda kuti vanogona kundura. Ndikati muraiwo. Tobva ti munashe handi. Munashe akati aiwa ndiri bhizi, ndiri kuita zvandiri kuita. Vobva vazoenda nabamunini vari 2, mainini nabamunini. Vobva vanotakura, vobva vauya nazvo. Vakazosvika ini ndichipedza kubika. Tobva tatopa mukoma wacho chikafu. Vatoti bamunini uya mutore chikafu mudye. Chikafu chaita, bamunini vakati ini handisi kuchida, ndakaguta. Maiguru vambondipa chikafu, izvezvi ndakaguta. Zvobva zvanzi kuna munashe namainini zvikanzi endai munorara uko muri 2, ini handisi mwana wangu musikana. Zvikanzi endai munorara uko muri 2, ini handisi kuda kurara mumba nokuti kune vanhu vanoda kundiuraya. Vanhu ivavo vakasanditangira inini ndovauraya, vanhu vandiri kuona. Vati isusu hatisi kuenda ikoko. Vakaramba vakati isusu hatisi kuenda ikoko. Vobva vati kuna maikedha tokumbira usiye mainini namunashe varare umo, ndibva anorara uko. Ineighbor yedu yeapa. Ubva ndibva ubva sisi vacho vamwe vati hazviti. Ubva arara maikedha, ubva vati mainini ndorara navo kuno sezvo bakedha vasipo. Ndorara navo mumba umu, mubhedhirumu, bakedha havapo. Ubva bamunini ubva vanzwisisa. Ivo vakati ini handirare mumba, ndorara panze. Mainini ubva varara namakedha. Bamunini vanga vakamira apo, vakagara vanhu 2 varume, ndipo vanga vakamira vakaunganidza nziyo.
ini tichobuda tichienda ipapo zvikanzi maiguru musavharisa dhoo nokuti kune vanhu vanoda kundiuraya. Inini ndikasavauraya ivo vanondiuraya. Mukazongondinzwa ndaakumhanya vanenge vachida kundiuraya ndichamhanyira imomo mumba ndina hana kuvhara dhoo. Ndakarara usiku hwese ndichibuda bamunini vachifamba vachitenderera. Ivo vaitenderera kamayadhi ese vachirova zvidhina dzimba. Zvadaro paya ende kwakaedza usiku hwese vanhu vachitodaidza kuti Marita buda kunze ndikuone, ndoda kungoona fesi yako chete. Aini havana kubuda, mukadzi wavo. Makuseni kwazochiedza ndopavakazoti Marita chibuda kunze ndikuone, ndopakazobuda mainini kuseni kubva vaenda mumba kwavo. Vasvika mumba kwavo bamunini vakabika muriwo. Vabika muriwo ndakatosvika vapedza kubika muriwo vachipara poto mukati vobva vaisa mvura vobva vagadza pachoto. Vakutotanga kutoti ipote sadza vobva vati Marita chabika sadza iroro, ini handichabike ndabika muriwo. Vobva vatotanga kubika mainini vobva vapedza vobva zvanzi maiguru imi muchapakurwa sadza renyu ramunodya. Ivo Marita pakura redu tiri 2 plate 1 toda kudya tiri tese nhasi. Vobva mainini vati alright. Rapakurwa sadza paya ini ndobva ndati handisi kurida sadza, idyai nevana venyu. Mekedha takagara futi namakedha vanga varipo takatogara paya tototi bamunini idyai sadza, bamunini idyai sadza. Vobva vazodya sadza nemukadzi wavo paya vari 2 plate 1 vakatoti iwe Marita tanga kudya sadza rako ini ndozodyawo. Kumba kwavo vari kumba kwavo vakasanga kuti ndokwatatiri ini namakedha nezvivana zvangu zviviri zvidiki. Vakazi tangai madya sadza ini ndozodya. Vobva vadya sadza vobva vatopedza tobva tatogara. Azosvika mukadzi azosvika achindidaidza ndobva ndatouya naye kuno ndobva ndatogara naye pano. Ivo vanga vakagara namakedha. Pakazosimuka mukadzi uya akuenda ndichidzokera kuti ndakuenda kunogara kune vamwe ndopakazondidaidzira makedha zvikanzi aiwa musasauya kuno tiri kuuya ikoko kuzogara ikoko nana bamunini. Ndobva ndadzoka tobva tanogara kuona kwatatiri tiri pamadziro peimba pamakedha tese nabamunini namainini takagara kudaro. Bamunini vanga vane doro ravo ravaimwa, banga ranga rimuhomwe banga ravo. Takagara tichitoseka naivo bamunini vobva vati rega ndiende pagomo unonamata. Vobva vasimuka vobva vaenda kugomo. Vakatoenda vachirova kasitepi kavo kari right so vachifamba vobva vasvika pagomo paya. Handizivi kuti vanamata here kana kuti vaita sei. Ndakazoona bamunini vadzoka vachuka vanopedza nguva vobva vadzoka vobva vamira. Takutotanga kutoseka navo vachitoseka vachitoti tino vobva zvapera vobva zvanzi mukadzi wangu uyu ndomuda uyu, mukadzi wangu ndotomuda. Makedha vobva vati bamunini banga nderei iri banga remuriwo remavheji kai tipei tichekirire mavheji. Vakati ibanga rangu toda kuuraya munhu ndoda kuuraya naro banga. Vobva vatotiyena pavadaro vobva vaenda mumba kwavo vobva vati Marita uya kuno timbotaura nyaya timbobhuya. Mainini vakada kuramba vakati bamunini uyu anonetsa. Tikati endai handimadaidzwa nemurume here. Vobva vatoenda vobva vatosimuka vachitoenda mainini. Tinokana kupedza 3 minutes dzakawandisa. Ndakazongonzwa munhu akuchema. Ndakazongonzwa ini ndakazomhanya mainini vakuchema vavo. Ndikuona bamunini vanhu aka kasikana ndokanga kari kumberi aka ndichisvika mainini vari kubayiwa nekuti bamunini muri kuitei. Mainini vakatanga kubayirwa mumba. Vachibuda mumba vakamhanyiswa vobva vanodonhera pamwe pamba apa vachidonha pasi paya. Bamunini vakaramba vachivabaya. Ndichisvika ndikati bamunini muri kubayirei mukadzi? Muchibaya mukadzi muri kuuraya mukadzi. Bamunini vakaramba vachivabaya. Ndakadaidzira vanhu ndikati uyai mutibatsire munhu ari kuuraya munhu. Makedha vakamhanya vasvika parodhi yamakedha vakashayiwa simba kubva vagara pasi vashayiwa simba. Ini pavakaramba vachibaya ndakabva ndadzoka ndichimhanya ndikunipirai
Ndichisvika kuno kunchidaidza mwana wangu kakomana ndakamhanya ndobva ndasvika uku pambo pamwe pane mota ndobva ndatotena ngati tokumbirawo kamota kanzi hapana dhiraivha ndobva ndatena pamwe apa ndati ndokumbirawo kamota mainini wangu wabaiwa nebanga zvikanzi hapana dhiraivha ndobva ndamhanya kuenda kwasisi vangu ndikati bamukuru muri mumba zvenyu bamune mainini vabaiwa nebanga handizivi kuti vachiri vapenyu here kana kuti vafa sisi vangu nabamukuru vangu vobva vatomhanya kuno nabamukuru vobva vatomhanya kuno indobva ndaenda kumberi ndaperekedzwa navamwe madhave ikoko zvikanzi handei pamberi munokumbira mota ndobva ndasvika zvikanzi hapana dhiraivha ndobva ndadzoka pandakazodzoka ndakasvika mainini chava chano mainini vatonyarara bamunini wakasungiwa nyaya yacho ingadai yakatongwa nezuro havana kufona hatina kuenda nokuti hatina kufonerwa taimirira kufonerwa kunoku kwazvimba kuvintage kune nyaya yaitika mama vari panapa tichakumbira kuti vatitsanangurire kuti mufi uyu aigara sei nemurume wake kubva kwekutanga kwakatanga nyaya kusvika vanhu ava vazonetsana kusvika pakuuraya kwakaitika mukadzi. Mama makasimba here? Ndakasimba hangu, makadii? Awa tiri right. Tikumbira kuti mutsanangurire mhuri yeZimbabwe kubva pakatangira nyaya iyi nemagariro aita vanhu ava uyezve kuti vanga vane nguva yakareba sei mumarriage ende vanga vane vana vangani. Inini ndichangotaura muchidimbo pandakatanga kuziva varipo vamwe vanoziva magariro evana kubva vachitanga kuwanana but ndongotaurawo pandakatangira kuziva kapo kusvika zvizosvika pazvakasvika. Taurai zvenyu. Ndichitoshanyawo kuno ndakaona kapo ichinzi inogara pano panapa pamba pemukoma wacho, mukoma womurume anova akauraya wacho. Saka ndichitanga kusvika kuno kumuri madhei zuva randatosvika ndavatosvikawo vanhu ava vakatora vana usiku hwacho mukadzi. Saka ndazouya kuzosvika pakuurayiwa kwake ndazouyawo futi kunoku ndakatosvika akakuvara akarumwa pachigunwe musoro nemuromo. Vairwirei vaviri ava? Chaikonzesa kuti vanyonyorwa chii? Murume wacho munhu angangoriwo panga pasina nyaya kutomubvunza kuti chero kuwere mukadzi anongononzi ndaona munhu akakutarisa munhu iyeye masaka anga achiratidza kuti ari kukuda. Alright, vanga vakura sei vaviri ava? Murume 27 mukadzi ane 21. Alright, taurai zvenyu, chii chakabva chaitika? Saka chakaitika musi wazofa mukadzi uyu ndofunga 2 days before kufa kwake akauya kubva nekwavanga vakutogarwa vari 2. Saka paakauya akabva atoya akarumwa chigunwe nemusoro nemuromo. Saka ndotomubvunza kuti ko mainini chii, zvikanzi ndakarumwa. Saka ndichitozama kutaura naye ndichiti mainini dai maenda kumba kuMozambique kwenyu mamboenda musodzoka. Zvikanzi aiwa ndikaona mari ndinoita sei ndinoenda. Saka murume wacho akabva arara asipo iyo ndokurara kuno kwameguru wacho. Murume wacho ndobva azouya mangwana acho. Saka paakasvika vaviri ava vanga vane mwana here? Vanga vasina mwana. Vanga vasina. Pomukaziva kuti vanga vane nguva yakareba sei vachigara vese? Zvenguva yakareba kuti vanga vane makore mangano vachigara vese handisi. Vameguru vacho ndovanoziva ndovanozogona kutaura ipapo. Tichakurukura nawo. Taurai zvenyu. Saka paakasvika mukadzi uyu murume wacho akabva asvika bva ati ndauya kuzotora mukadzi wangu. Saka isu vanhu nekuona situation takati hazviite kuti mukadzi wacho aite sei, vairi ava vadzokere kwavanga vachigara vari 2. Saka zvadaro vakabva vagara vatavata musi kuenda vakabva vanotora zvinhu zvavo kwavaigara vakaenda nemukoma wacho ndobva vatora zvinhu bvaisa pano. Murume wacho akabva ati inini handisi kurara nhasi pane vanhu vari kuda kundiuraya saka ndicharara ndakaita sei ndakavagarira vanhu vaye. Saka kudaro akabva auya bva ati uyu hanzvadzi yangu zvikanzi ndinokumbirawo urare kumba uku ichichengeta zvinhu zvangu. Saka ini ndakabva ndaramba nekuti zvaaita zvachaita kuratidza kunge munhu ari upenyu. Saka ndakabva ndati hazviite kuti hanzvadzi yangu irare ikoko. Ini ndakanga ndatozoona kuti munhu anogona kana kuponda munhu. Saka ndakabva ndatoramba kuti asarare kupi, asarare munhu. Saka munin'ina wangu akabva atoti zveni inini ndicharara namainini mubedroom mangu. Zvikanzi kana zvakadaro alright rarai navo, inini handisi kuita sei, handisi kurara nhasi. Akarara achitenderera yadhisi usiku achanzi ndikumirira vanhu varida kundiuraya. Ndobva ndakamirira saka ndikukwanisa kurara. Asaitora zvinodhaka here murume? Chinhu chaingonwa idoro chete. Alright, taurai zvenyu.
Saka adaro akarara achitenderera usiku hwese. Mukadzi wake akabva arara nemunin'ina wangu. Iye aitopinda aitongovanokera achiti ndikuda kungomuona ngauye ndimuone. Saka hatina kumbobvunza mukadzi wacho kuti abude nekuti taingoona zvaiitika kuti pane zviri kutoitika. Anogona kumuuraya. Saka kwakatozoedza makuseni acho. Ini ndakatomuka bva ndatogara pandakatogara paidziya zuva. Iye ndobva atora mukadzi wobva anzi akanobika sadza kumba kwake uko. Ini ndakagara ndozoona. Yanzi yakabika muriwo bva atozouya achiti mukadzi wacho chibika sadza iwe ndaisa mvura kudhara. Saka mukadzi wacho akabva abika sadza bva vatodya sadza riye vese vari 2. Munin'ina wangu ndopaakavatora pakamba kakanga ogarako ndobva auya nawo pamba pake. Saka atosvika tikabva tagara takagarapo nemukadzi wacho tichitokurukura. Murume wacho naye anga aripo bva atoti anzi ndoda kumbonamata ugomo. Ine kagomo kari pamusoro apo bva atoenda achiti arinonamata ipapo. Haana kumbotora nguva akabva adzoka. Haana kutombita kana 5 minutes akabva atodzoka. Asi paakadzoka akadzoka banga raitoonekwa muhono make. Munin'ina wangu bva atomuti bamini tipewo banga renyu iroro muchauraya chi. Iye akabva atoti anzi ndoda kutouraya munhu rine munhu wauri kuda kuuraya. Saka vakabva vasvika akabva ati kuna mukadzi wacho ndichimboya panapa titaure. Akangotora mukadzi wake bva atofamba vaenda naye apa. Haana kumbopedza nguva tanzwa mukadzi yakuchema patakatera tichimhanya takatomuna achitomubaya nebanga. Akabayirwa panze. Mukadzi wacho akatozobva pamba achitiza akazonodonhera pamberi apo. Ndopaaimbaya nebanga aitomubayira panze. Alright, meta basa. Makadi mukoma. Tipide makasimba. Panapa muri yeZimbabwe tikukurukura naSawira wemukomana iye muurayi akauraya. Shoko rekufa kwaMarita rakasvika sei mudzimwe? Right, risati rasvika kwandiri. Mukoma wake ndo anonzi Mutapi wamukuona. Akauya kumashopu. Mukoma wemuurayi. Achitsvaga help. Zikanzi munin'ina wangu akupenga kupi kumba. Handei mundibatsira kuti musunge. Tobva tamuisa mumba kana achizofonera mapurisa achitoho anozaita sei. Inini ndibva ndati Mutapi wagona. Asi ona ndatenga doro rakawanda iri. Ona doro randinaro kuti ndibve panapa handiite sei. Chibva ndavapa vanhu 2 anonzi Hokama nomwe anonzi Mabude. So tikati chiendai nevanhu vapi ndibva ndatovapa doro. Vasati vatombosvika kunoko vatonzi hakusina munhu. Imimi mukomana uyu maimuziva sei maimbotamba mese? Inini ndasingatambi hangu naye. Inini ndaitamba namukoma wake kumabasa watoshanda ndondoshanda namukoma wake. Asi ndichingonzwo history zveshuwa inini ndakaona ana maini vacho anga karuma dama iri anga karumwa nechigumwe. Vasikatogona kutotaura. Vasati vafa. Vanga vatorumwa dama nechigumwe. Vasati. Musoro ndakaona mangwana acho ndopakazobva vanzi vabaiwe nebanga. Inini kune mhuri yeZimbabwe ndoti kunesana kwakashata. Netsane muchiwirirana kuti zvikura ndasione pane dambudziko iri. Nyaya yangu hombe yacho ndekuti ndoda kuti mundibatsirewo anonzi Mutapi zveshuwa. Mukadzi wake ndoko Mozambique. Ane pondo kana 50 cents. Nhamba dzake anokupai vanongokandawo. Ndo chichemo changu chandiri kumhuri yeZimbabwe. Mubatsirewo murume ona dambudziko harisi rake. Asi akariita asi dambudziko ratova rake. Asi akazviita. Munin'ina wake asi dambudziko ratova tasimone mari yese yanga neyese yabuda yese asina na sendi. Ndo vanongochemerwa kumhuri yeZimbabwe kuti tibatsirewo munhu anonzi Mutapi. Maini havana kukwanisa havana kurara umu vakadzoka manheru vakasiya zvinhu havana kurara umu vakarara kwamaiketa kuneiba yangu inini bamunino ndo vakarara vakamira panze vachiti kune vanhu vanoda kundiuraya. Vanhu ava vakanditangira vanondiuraya asi inini ndikavatangira ndovauraya. Kwaedza avo bva vauya kwaedza handidzi amakuseni obva vanonokera maitosvika zimainini ngavabuda obva vatobuda amaini nobva uya bami nobva vabika muriwo ndovakabika muriwo vari maini nobva vabika sadza. Ini ndakagara apa ndopana ndakagara maikedha vakagara apa nezvivana zvangu kamukachaka variri vachibikira imomo mumbomo. Aiwa bamini vanga vari apa vakagara pabhaketi. Vaidikira macho? Vaidikira imomo asi maini bamini vanga vakagara apa pabhaketi bamini nevarume. Vapedza kubika vandipa vapakura maplate esadza ini mobva vandisira plate esadza apa
apa ndipo vakaisa plate yesadza apo apo mukuzona pane zviyelo yelo izvo apa ndopanga pakagara bamuni apa namainini anditi ndopanga vakagara vachitodya sadza vatoripo ipapo ndopatazosimuka kuenda kwamaikeda bamuni obva vaenda kumunamati kubva vachidzoka ubva ti amarita yakunotironge ubva amainini obva vatotera nekumashure vachisvika vakasvika vachipinda mubaba mini vanga vari kumberi ndofunga ndopavakatanga kuvarova banga rekumusana kau kwakune banga ranga ririko kumusana ravanga vakabayiwa ndopavakatanga kuvarova kuvabaya vavabaya kudaro mainini vakamhanya vachifamba vakauya kunoti vazama kuvhisa vari panapa amainini vakasiya mapusi avo apo ndipo vakasiya bhusu zvavo ipapa sobva taenda mberi kwavakafira vobva vati vanini vakaramba vachitevera vachibaya vabaya mubana vachivatevera amainini vanga vachigwadama vanhu vari apo pasi papapo vari pasi vakatanga vakagwadama ini ndakati ndisvika apo pauyo paroti apa mainini vachipedziswa kubai padumba apo vanga vabayiwa padumba matumba atobudira kunze handizi vobva vachitanga kubayiwa apa ndichisvika apa ndoba vakaramba vachidai vachivabaya nditi ndovati bamini komuri kuuraya mainini hamuzoni mauraya vakabva vanditarisa neziso rimwe rinenge reshumba so vobva varamba vachivabaya ndopandakazotiza nditi vana vangu vanogona kubayiwa vana vangu tu vasikana mukomana nemusikana avadika kataiwa vanogona kubayiwa regai nditize ndonoudza vamwe ndichitsvaga moto asi ndakadaidzira vanhu kuti yamutibatsirewo hapana akauya vanhu vakazomhanya papaya vana vari kumhanya ipapo noti paibayiwa mainini vanhu vanga vasipo vakawa vanhu papakangoti zi ende papakazara vanhukadzi pasina vanhu baba vakazomhanya kuzobatsira baba vasvika murume wenyu aiwa murume wangu akaenda kunotsvaga rubatsiro aenda kumasoro baba vakazobatsira kubata bamwe noti bamwe vakazenge vakutiza pavakaona kuti vauraya mukadzi vabva vatanga kutiza bamwe vabva vabatiwa nabamuko vamwe handivazivi ndaziva bamuko nevamwe nemumwe anonzi kiripiso bakipi ndova ndakazive vamwe ndobva ndakazosvika pamunenge vachiuya vachibatiwa vatopedza uroyiwa ini ndichisvika panapa ndizamainini vanyarara vatizi ndopandakatanga kuchema nokuti ndakarwadziwa mainini vangu taiwirirana ndikunyeperai mainini vangu chavadya ndochandaita pandaifamba vanhu vaitondiziva kuti handisiyani namainini vangu pese pafamba mainini vangu tinenge tiri tu tatisingasiyani namainini vangu ende taiwirirana ndikunyeperai kunyange tikadaidziwa kuti yaimuwachi taifamba tiri tu tainowacha taitoshaya dhola ratawana iroro tanoshanda tiri tu namainini vangu noti munhu anga ari mumwoyo mangu ivo munhu anga atoti maiguru vangu ndi maiguru vangu nematambudziko ini ndinoti kuvanhu dambudziko rese rakaitika iri rakatondisvikirawo ndiri pazero handitorina pekutangira izvozvi chandiri kukumbira rubatsiro pane ane chaanacho anondibatsira nacho especially kumari kuti ndikwanise kusumudza ndikwanise kubatsirawo dambudziko randakasiyirwa nemukomana ari kujeri zvakatongouyawo ndisinawo kana chandinacho saka rubatsiro ndo rwandiri kutotsvaga kuvanhu ndotokumbirawo rubatsiro rwakasimba vanhu ndapota pane anonga agonawo kundibatsirawo nhamba dzangu inini 0778513 662 ndo nhamba dzangu
0778513 Zobudisa seri kuti chi. paunoitwa pai. Ndo namba dzangu idzodzo, please ndapota ndibatsirewo kuti ndikwanise kubatsira dambudziko randakasiyirwa ndisingazivi kuti kuchauya zvinhu zvakaita sezvizvi. Ndandisina tarisiro nazvo asi zvakatouya zvakadaro. Zvinhu izvozvo. Mune mamwe mashoko amuda kutaura mhuri yeZimbabwe munokwanisa kutaura. ndiri kukumbira ndiri kuchemawo kumhuri yeZimbabwe kuti dai vagonawo kutibatsirawo chero nechavanacho tigone kupereke mainini vagone kunovigirwa kumba kwavo kumusha kwavo pavanoberekwa. Nokuti Vanoberekwa kusunda ini. mainini vangu kumusha kwavo kuMozambique ende hapana mainini kuno kwavatorina kana hama. Isusu vacho tingori isusu hatomborina chinhu, handiri muri kutonyatsoziona kuti nyangwe pamba patogara tiri kungochengetawo hapasi pamba pedu tiri kutochengetawo. Totochema kuti dai mhuri yeZimbabwe yatinzwirawo tsitsi yagona kutibatsirawo kuti mutumbi ugone kuenda kumba kwavo. Tinoimba kuti mhuri yeZimbabwe chakuwana batsiro. Namba dzenyu tichadzika pasi. Mhuri yeZimbabwe sezvamuri kuzvira vanhu vari kotichemetse kuti bhodhi makakauya aso munonzwa bhodhi yaitoda kuiswa kuMozambique kuti mari dzinowa zvokuti wotsa kuti bhodhi imwe nyika kusvika imwe nyika panoda mari yakati. Saka kune vanokwanisa kubatsira wani vakanaka. Namba ndo dzamuri kuona paskirini idzodzo.